Salvonani, hello, welcome to the one and only comment section. And today I'm very excited, guys. Some of the things that you say, muma comments, but then without further ado, I would like us to welcome the one and only DJ Sparks. DJ, my DJ, hello, how are you? One sim Khalid in the building. I'm not very DJ. Atakakula, atakachila. Muda sego shandi. Nah. Anzi wena basibabwinzi. Mwana. Mwana tutoshia zati show. Yana nisponda comment section. Inini ndoda ngotanga nyaya because ndoda kunyatsonzwa. I want to understand ukuthi because pamemshara vani mimi guys, it seems like munedzi munyadza mukutaradza muri ziyadza tsiruziva isoso. Okay. So there was a post that you made about not liking Oriano. And okay. So of course my fans akauya akachazva ataura. So this is one particular comment. Makati imimi amufariri ngochani. And it which is something Ma? Kwa ndoreno. Aiwa nambodaro. Tichikusada. Ndoreno. Nambodaro. Maudoto tinyaidzo kwandiri. This is not about me, you guys. This is about him. Nema comments aya. So kwakaita one commentator akauya akati Sparks ndosaka uchidyirwa mukadzi naOfficer vekuGlen view vhurika mata. Wow. And then was a wait that's a weakness and just some overenga it. And then kwakoya masupporters as well because kune akauya pazasi akabati. Ngona tishandi. Masibabwe mazwana sino ataurerero vanongoti kumaloti kwako. Kuti nyore. But I can't disrespect Queen Maloti and she Taura. No, you can't a statement. You can't go to a room. I cannot tang a name. As I want in this, but what I do is that Bangos tap to cheer up. Kanauchinyara, but Rasanga is fine. It's so Panama podcast in the Onokuru and the whatever the Panapa 18 Jenamberi. So I had a problem in the language. Aiwa, if you say so. So I got to Sparks and Dosaga uchidyirwa mukadzi naOfficer vekuGlen view vhurika kumaloti. That's what this person said. And then kwavakoya angari pazasi achiti maybe muri right because pana prophet vakati meshina isikushanda what kumjaya. So what do you have to say about these comments? I think yes, it's one. Ingoti nyewa irikataka imimi. All right. Obviously, but near the Glen view, where's here, and it's zero, where's here, and in I think one under now in a panano was here, where's here, a bob on the big man. And he is Gumbo, Dakuta Zutamba, and the Papa and Saman, Danai, Kadam, married to Canadiani, and married to DC, Kanadindici, your information that I choose out to go gallery private, because Nagona to Kunzoga, Kunemarukas, and the Fungona, Ogona, comment section, young and Sparks and Mamero is here. So I think Muranation Dudanai. Kandi manechiti mukadzi wangu muneye akakosha mulife mangu zokuti ini sababa ndinofana kumo protect by any means nezvipandogona napo waibata skill yacho saka muneye nyangu kanza hapana nomuziya waisiya saka ndinoconfirma izvezvi kuti nyaya ndeyekunyepa waisiya. So are you sure kuti hapana munhu mucomment section yanoziva munhu wenyu? Hakuna munhu anomziya. Ananyepa muneye. Ananyepa. But still ukona chi tomboti ariko right ari kunoziya zvikuitika ukona. Unozwa kuti zvinowanika mwangu. Waisiya zvinotanga neni kunzadyirwa nchichi choisiya. Then about machine. Iyo machine ukushanda full time another pressure papa and pressure yakunzoniku wanakunzoni ndi munhu mastreets zvokudaro waisiya to wana to mastreets to waisiya to confirm that I'm machine bo but you know I'm machine bo iwe asana kure asana chembera asana chembera zvokudaro plus machine zonza kushanda sei na pastor
ndizipa vakaoneswa pamweya because prophet havari kunyatsotaura kuti zvakataurwa kunzi mushina uskuita vakaoneswa prophet wapi isati profit kuika zvichitsagatsaga zvekuti prophet agona kuya kwatiri totoita program atoita but hatizoprofita zvimwe zvekuti baiziya aiwa I think tese tazvinzwa ninyaya iyi ndatova neweakness ichida kuiadresa ndakunzwa from kumuridzi kuti ko ndozvinhu zvakaitika musatyire inini jehovha vari kurutivi rwangu jesu vari kurutivi rwangu inini I'm happy waiziya mwari vari kundikomborera mwari vari kundichengetedza mushini uri bho mwari vakatsoita zvekuti nini yatsogutsikana kuti bho maiziya aiwa zvinokunzwa anyways moving on so as usual kune imwe post that you posted semunhu anogara achipost every day so this was connected to uplifting an artist saka imi makati zvakafamba zvakanaka pamberi apa ndikuda kumboita manager vaartist 1 ndingatore ani help kutsvaka shapriona yemuimbi. Okay. And then people had their own suggestions and whatnot. Then kuzoita umwe akangouya akangoti iwe naZigo Maya munongowanza mahure neng'anga at least gezawo uchinje voice for this voice havasofara naro voice havasi kutoda voice renyu umona chinhu anofanira kuandastanda kuti pane zvimwe zvinhu zvatisingakwanise kuchinja waiziya like nyaya dzevoice nyaya dzekupfupika nyaya dzekuita sei is something chatisingakwanise kuchinja waiziya saka kana munhu achishotwa nevoice rangu chinhu anofanira kuita kuunfollowa waiziya but still nemarovero acho atinochiita maworks unoona usanganesi kune mamwe mapeji ukaramba uchinzwa futi this voice waiziya saka usayanyoite problem nezvinhu zvekuti munhu wacho iye hakwanisi kuzvichinja iwewo wacho hakwanisi kuzvichinja saka it's your wisdom yandikupa vamwe vanhu because vamwe vanopedzisira vachipedza time minwe kutaipa zvinhu zvisina basa waiziya zvekuti unozonda munhu sparks hakwanisi kuchinja but inini I'm okay nevoice ili aiwa if you like it unozati voice inoona kusvika mushopu so munhu asina kundiziva panongoti mari kuchingwa but sparks saka voice rangu unique. Your voice is your work waiziya itori unique pasitara yaro waiziya because ndakangoti keku utozoti ndisparks faster kwete zvimwe zvazvo zvekukaino calculator stereo waiziya saka riri unique anyways tichiri ipapo kuno mumwe akauya akati panyaya dzekuuplifta idzi matsamiro aunoita hulungende ndakagara ndakakuonera kadhirika kwekuti ukutsvaka pekubira so vari kuti mimi this is just a means of you mungotenderera but then you nyatso know your target and muri kutargeta hulungende yes mugambo mugambo ndewangu zviri obvious zviri healthy kuti kana chingori manager ndika ndada tobatsira mamwe mamanagers ari kunzoko because vari kutadza basa because vanonga vachimanager vanhu vasingafarire vanhu kuti music yacho haunakidzwi neartist wako but uri kumumanager because wakateya mari maiziya obvious nini panichamanager munhu ndichamanager someone wandofarira wekuti ndinotofila music yake nini ndichinyatsotozwa kuti ichi munhu chakaipa ichi ndochiri kuruwa hapana nochimisa hapana nochikunda because nesingadi kumanager munhu wekuti ndotapfungwa dzekuti anokundwa naningi saka pakumanager munhu ndichanyatsotsvaga artist andofarira inini waiziya anondinakidza inini ende mune maartist hobo andofarira ende inini zimkalidi wakaprova kuti basa nochigona handisi munhu unowana panyaya dzekumaneja maartist ndakamanaja nduna ende palevel angatori akatosimuka akatoenda kuuk ndakamaneja kabida ndinoti kabida ini ndini first manager wake kabida waye ndini first manager wake nditomuona kuti mufana akaipa uyu ndatanga kumupusha waiziya bos ndainakirwa naye then ndakamanaja lady squander waiziya sa hachisi chinyowani chekuti tenchichiita maworks aya totomagona ende maartist achitonzwa kuti sparks atone pfungwa dzekuda kuzoti manager vakutozva kuti manake mumwe atoyambuka because simkaledi anoziya zvoda kuitwa maiziya kuti artist zvinhu zvifambe waiziya aiwa mazvinzwira mega anyways and then you posted a picture I think you had a guest podcast when you Prophet Chamba. So wakauya and then you took a Chamba. Okay, Prophet
chamba wayo kufuga chamba musadaro ndoshona yacho ndigoni shona guys prophet mnankhulumi shona mundiregerere anywho tiri na prophet chamba I think Shrinaniga. Chamba. All right, so you took a picture, my moments, Murimese, and then you posted that picture, which erupted a lot of reactions. No more go with the usual. Saga motenga imbe kids section, Mawani and Yumkuru. These ones were the funny ones. And then you go tell her cheated. That's how you cheated. That's I'm good. Kids section. Afu. And then moving on, that's why we cheat a godo. Wakafupika nduru nema guru plus chiroba jese. Chiripa same place. And then we move on to another one. I was DJ Musasoda. That's not my Prophet Jamba. I never saw the picture. You remember the Bill. You don't want to show this. As in the Magari first. My little one, no, not on a chin, and the Donakis Ganacho. The dos that are no panel, I don't say God never for big. But in Indonesia poster. Why? Because in Iniguanachi, Nation Akiro and I don't see obvious one post, but it's stuck up in a social media Tinakiro, Asia. And the Susu at Quasu change Shati, Asia. Zandiri knows Zandiri in Asia. And in Indian spark one is Zandiri, Asia. And just we don't know Harare here. Another Basanazo. Nidakiro Fupika. Pano, I don't think I roll on into the tuna. Both Ndakapupika, Asia. And in Iniguanachi. Ndutona wangowano izia wekuti ndakatovatarisa ndotonzwatsitsi waizia kuti ai mawani waizia like ndichona zvakaita bhodhi yavo nechini chaizia sa inini ongoyeye kunongona kwini wangowano nongone mabhodhisi akanaka kudarika yangu waizia but remember ndotombosangana wangowano kuti ati munhu iye atokwanisa kusimuka ndotombosangana nemumwe munhu anototota munhu saka inini pandonchiona zvese zvizvozvo ndakaita zvandakaita zvinezvi ndinchiona ukuru wamwari waizia saka handisi munhu anoafektika ndanzi mupfupi waizia bonditozatano waizia but nditozati kune mumwe akatoreba kumudarika but iye munhu akareba pane mumwe akareba kumudarikawo waizia metsi yacho saka ingori skiri yekuandastenda kuti mwari vakakusika sei ende wewe kune mumwe andoita problem nekusviba zvinhu zvifani kudaro kuti akomana kana problem yekusviba munhu ani ndo zvaari chii hapana chakaipa tozvatiri guys titese saka ndobatona ndongozviita kuti ndingaite problem nekusvibere kana nekupfupika kana nekuita sei am okay ndo plus ine uraitombo kana momi zangu wangu akapfupika ndoreberei ndinzi kana mudhara wangu akapfupika ndifana kurebere chiinini ndinzi handisiwe kumba kwedu zvinorambisa mai izvozvo ndirambisa mai wangu ndareba kukemugamti saka ona ndo pangu pacho paona isusu ona vakaita sana sparks kuona titone strong mind waiziya omwe anofanira todzidza nekutora manotsi kubva kwatiri kuti gaya nematukirwo andoita aya andika asi ndongoramba ndichiuya panapa ndichiseka ndichinakidzi waiziya mumwe anotukwa nemunhu wani obva atonozvisungirira
mumwe anotongo waizia mesi yacho andonzi akadhakwa iwewe unozvoonoita mulife ichichi waizia obva atofunga kuti zvesho akadhakwa waizia but gaya kuti Sparks anoreceive macomments mangani anenge akadaro negative waizia akawanda but still Sparks ari panapa Sparks inenge ichinakirwa iyo unoziva life ndinganzi ndiri stress irini ndinganzi ndiri munhu wekuti ndochema irini handicheme nongochemawo ngoti zvakaomo tichingofamba takadaro but handikunyepera guys mwari anonga achitoti blessa ine nebody shamwari bombo clat ndakatoreba here ndichitofamba nekuti kureba ndo chaiko because unotema zvinhu zvako easy chitopusha movement yekureba but wapfupi saka isongosimbisa kupfupika ikoko but hai nini hapana chandisingasvikiri magiya yemota yangu ndiyosvikira zvisina kumboadira stereki ndechimaita zvisina kana kuadhira saka ndoyesa noti kakupfupika kangu akanazoita bed I'm okay dumbu vatoripo vada kutozivawo kuti imi muda kumanaja svei vanhu muchitadza kumanaja dumbu renyu chinonzi dumbu andika chinonetsa kumaneja dumbu bvunza vanhu vane matumbu aiziya asina dumbu ndianenge achifunga riri easy because haana bvira mbosangana nestruggle yekuti mafuta aya awandisa aiziya but mane dumbu chaichai vakatsogara naye pasi andika andokuudzwa kuti dumbu iri aingonanga ndisingatonakirwe naro because dumbu harina zvarakambonakira muraundi dumbu rangu takanatakatakaira madumbu andika unoona ngonzi mudhara aiziya saka wakanzi mudhara vana vafanira kutumawo chichichichi aiziya plus ini zvavafanira kuti nditonga vanhu ngoti mazuva ndotaka kudzikira mbijana aiziya ndina vanhu vandaita zvat vanhu vakuru vandaitotuma inini shaya notoro mvura endasese why because of body yehombe ndoti maadvantage tikwacho chete but otherwise hazvina kana ti munhu anofanira kunge aine body but dumbu rinonetsa kumanaja waiziya mesi yacho vamwe vedu dumbu ravo ri kutovanetsa aiziya pozotire isusu wana Sparks kuti hatidi kuzonzwawo nyaya dzekujima dzacho right hatizodi tichingoda manyama ine mafuta aya akakwana aiziya isusu tirimwo taipi but pana vamwe vanhu vakutotambudzwa nematumba aya zvekuti vandoshaya kusatoita senyangu anotoenda kujimu ndio vandoziva vanoenda kujimu kaidiyazona kuti dumbu yararamba right aiziya vakatosiyana nesu kuti tingoti isusu tipewo poku nasonotsvagai netomafuta aiziya isusu takasiyana nevamwe vakutotambudzika na dumbu rinoenza kumanaja but I think dumbu rangu izvozvo zviripo plus body yangu iripo aiziya pastera yangu pastera yangu aiwa maita basa tichiri panyaya yaprofeting so kune umwe ari kuita kunge ari kuziva kunge munombolinka naprofeti kana kuti muri kudii abva apa comment yekuti kikikikiki idzi dzakungoteerana naSparks kwakanaka here something must have happened kasi makambokonana zvekuti vanhu vanofunga kuti hamuwirirani kana kuti kune zviri kuitika naprofeti chamba aiwa vanhu vanopenga inini kuona chi ndo first episode yangu da naprofeti asana mboita interview waiziya I don't know kuti munhu akanombondiona ndinawo akandiona kupi saka ndomaona sometimes kuona chi nyika yedu ika inoda kungwarirwa from zvinhu zvatinonzwa zvinhu zvatoita sevaiziya ndoso wachizona pangu pacho paunozonzwawo pachinzini chimongo chako chanchidana naOfficer vekuGlen waiziya iwe uchimbonzwa nyaya dzakadai unotonoti vanhu vanopenga zveshuwa ndopaunozoona kuti pangu pacho angonanga itodana naOfficer zveshuwa but otoignora nyaya dzakadai because vanhu vacho vakazara nekupenga waiziya vakawanda vacho munyika muno vanotara zvinhu zvavasingambozivi zvisina kuitika vanotocreata mastories vanovenga munhu kusvika pakushaya zvekuita naye zvekuti vanosvika pakucreata mastories vanosvika pakucreata zvimwe zvinhu waiziya dzimwe nyaya ndo level ratiri but iri rinonyanyokonzereswa nenzara waiziya iri ndiri nzara manje rinonyanyokonzereswa nenzara we understand nditomboritawo pamwe ndiri nzara ngototohashashingozotarawo zvisiko nenyaya yenzara zviriko haya ngatifambei mazimbabwenzi toiziya skiri iyoyi anyways mazimbabwenzi agara ndo zvari anyways I think mune if you guys didn't know there's a podcast inonzi Uncensored it's a part of this production but then you have to check it out. It's really nice. People are just varongosangana utaura nyaya dzamuzikwanisa kuudzana kudzimba uko so
I don't know kuti DJ Sparks vakapindira papi because chero amutombovaoni ipapo. But then you people, you had a lot to say about that podcast. Kuna vakauya vakati saka muri kuda big man vauye ka podcast kemahure nema street kids wotonzwa muridzi achiti biggest podcast. And I'm like, you guys, what are you saying? Kuita umwe akauya akati Sparks chimbotoro ma notes kuna ola. Meaning kuti imi you guys are not liking the thing. Over zvanzi Sparks uri hure. Munodzisa chihure podcast yako ndeye kumama kunge unhu wazigo. Right, wow. I think it's also when I don't respond to bijana. Chimotaya pekutanga ndisponde bijana tiyasobatana. Alright, the first one ine yekuti nepfungwa dzenyu yenyu moti Winky D angauya kuzogara pakagara kanzenza ako nqa. Alright. Vanhu vanofana kuunderstand kuti vamwe vanhu tiri intelligent enough waiziya kuunderstand kuti munhu wese akafanana. Waiziya atina vatinozoti awo. Do you know kuti munhu wakutaura yeye andika akafunga kutenga chicken in anongosvika chingozvika chicken in ine taste yakafanana neyandinodya inini kana rinodyiwa nemumwe munhu. Waiziya vanofana kudzidza kuziva kuti tese tiri vanhu pawakagara apo panokwanisa kugarwa napresident panokwanisa kugarwa nani. Waiziya mapodcast hobo ekustates Trump ndipresident but aenda mapodcast iwayo. Ukona anenge achitomboenda same podcast ndakatoona ine mufesi so anoita zvepono. Waiziya ndo same podcast ndakaona Trump ari. Waiziya so which means tichiri kumashure pakufunga kuti paapa pawagara iwewe hapakwanisi kugarwa na someone. Waiziya ipfungwa dzedze dzekumashure dzekuti hatifaniri kutolerate pfungwa dzakadaro. Waiziya ipfungwa dzevanhu vayo kuti vanhu vakadaro andika ndo vanhu vekuti isusu hatidi kuassociate nawo because pfungwa dzavo kwadziri nekwatari kuresa. Waiziya vanofana kunzwisisa kuti whoever anokwanisa kuenda kuStar FM vanhu vekuStar FM wachinje chair nekuti zvoni kuda munhu ada kuuya chair ndiyoyo inogarirwa nemunhu wese. Waiziya so zvezvo kuda kuitisana vamwe vanhu kuda kuvaona sana naMwari vadoko isusu takazviramba because takawana chokwadi chaicho takaziva kuti Mwari chaicho ndiani. Waiziya isusu takakwanisa kuwana chokwadi chaicho chokuziva kuti munhu anosvika papi Mwari vanosvika papi. You understand? Saka isu hatizoite seiwawo munhu wese akafanana. We are all Zimbabweans tiri mablack stese hapana anombonzi uyu anozonyanyoshamisa kudarika mumwe munhu kaya kuti uyu anoshamisa kudarika mumwe munhu. Waiziya munhu wese anongobikirwa bekasini wakada kudya chingwa anongosvika kusangana nebekasini. Waiziya because kune dzimwe understanding dzakaita vamwe vanhu. Waiziya kuti atakangofanana. Waiziya that man anoperforma same microphone ugonzwa yanga ichiimbwana na shoot yemari zhinji yanga ichiimbwana na anonzana vapfana vese ava vapfana vese sindanzo vantoimbawo mike iyo inosvika chingopiwa mukuru chinzimba ine microphone iyoyo ende mukuru wamboti mike yanga ichiimbwana vanhu vapfana vadiki vasiri waiziya mukuru vanotounderstanda kuti tiri vanhu. Waiziya saka anenge amafans awo ane problem madofa andoganjitaura kuti muna zvimwe zvinhu hazvitomborina even the king. Waiziya ine vafana ivavo madofa anopfungwa dzekumashweshure wakasara stereki vekuti zvavo hazvitonetsa kuti zvifambe because of mentality yavo iyoyo yekufunga kuti panhu pakagarwa neni panapa hapachakwanisa kugarwa kana nani. Waiziya amalesson ekuti amalesson eupenyu manje ekuti munhu afanira ngadzidziswa nanyakutumbura kana kuti kwaakatobarirwa kuziva kuti vanhu vakafanana hapana anozonzi uyu ari mo kudarika mumwe. Guys mazvinzwa. We also had a comment yakati this must be banned hanjadzi dzedu ma 11 years vanodzidzei. Right. You know what vanhu vemuZimbabwe munomu like zvinokuti vataona problem yekuvenga view mira andikuona message iwewe haufanira kuvenga view mira ekukuratidza zviri kuitika ukubata message zviya zvinhu zviri kuitika ukatarisa mapodcast aya nenyaya dzese dzichitaurwa paipai inyaya dzese dzichiitika andikuona munhu akangwara haanofunge mafungiro aya munhu akangwara anononamatira mwana wake munhu akangwara anonodzidzisa mwana wake achiziva kuti nyika yashata. Alright izvi zvikuitwa nevana izvi handisida kuti mwana wangu anga achipinda izvozvo wotoziya munhu akangwara kwete kuda kutofaita mira kutoripwanya
kuti ana Sparks ane problem ari kutodaidza mahure ana Sparks tikukudza kuti ndo zvinhu zviri paground hatisi kudaidza nokumalawi isusu hatisi kudaidza vanhu vaya asi kuti zvinhu zvoitika kumazi kana kuploto waiziya vakuti zvinhu zvirikuitika munomu mumastreets umu waiziya tichitozviona zvichiitika pozoitawo 2-3 vanobvuma kuuya kuzoshare nemhuri yeZimbabwe vane vava vanotwa problem but arikuradza kuti vamana vamwe vacho vanotozodzidzawo kuti zvangatiita zvavisirizvo kana kuti izvi zvatoita zvavisirizvo saka mainterview yandida kuteererwa inofanira vanhu vanondifarira inini pavanhu vanondifarira Shandi vane vava vane intelligent bozi vanonyatsofunga kuti but Sparks zvazvitaurire bisati kungoona nyaya iri flat ungoverenga matauriro ndaita kana maitiro ndaita ndofunga kuti zvaitirwa izvo andoona kuti alright ndosaka mumredi Sparks apedzerwa nakabhidha ndakapaona takatopa editor takatoti ngatipabuditse takatopakata pari pega takatopati zimselebombo paona werapa you understand so you know saka patozotanga kunzwa zvimwe zvakuitika kutoona kuti tisinkunzwanana nevana vasiziva zvikuitika kana haziziva zvikuitika saka ndo zvinoita upenyu ndozvinoita maZimbabweans. I understand. And then mune yamuri kuita kune imwe futi inonzi trending stories you guys, that one is lit inonakidza. So kune yamakaita na Meek Air. So you were talking about my drugs and you were also promote kuna kana one unotoza no promote a business around baba because every time I share an album panap. So ipapo you mentioned the album and the hit songs and what was happening. So as usual you know this man anofara kushitizim Khalid. Magashitizim Khalid. And then he came in a way correct. So this is what he said. Why don't you keep your name DJ Sparks rather calling yourself Zim Khalid? Have confidence in your name because one day you inspire the younger generation. Just be careful with this kind of naming because you are building a brand. So mamunzu ari kuti muri kuchinja zita renyu why? No matter kuchinjisa. Have confidence in your name. No. Amana. Alright. Wana no anaanzukuzisi art. Aiwa, we are not. No, uyu ndi wangu akushaka kundiwonesa bo but apana kunzwisa art. Ona zvinoitika. Sei kuti Sparks riripo. Page yari kutoona rakatonzi DJ Sparks. Ari kuyachiona ndichiti inini ndiri Zim Khalid. Waiziya. Zvafana kuti Freeman andika page dakakanzi Freeman HKT waiziya but akona kuti doctor ati tumwe tunhu ndogona ngozviitawo so papa yakona chi mukoma wangu zvandakafunga kuita inini ndakangofunga kuita skill ya Khalid yekuti ina ndiimbe but ndinoda kuti nditi ndabudisa masong so indangoti nini ndabudisa masong ndisina kuimba pasina skill yacho yekuzikana kunzi iskill ipo kuna namamusha hobu wasina tonzwisisa ati kuti Sparks ochaimba papi Sparks ochaimba papi we understand we know kuti tina namamusha but kune vamwe tichita kuti wakakwasa kuunderstand kuti tikuti Zim Khalid paskill iyi pakuti chi pakuti ndo skill kona Zim Khalid na Khalid yekuti ntuma artist oaimba but song ndeyangu guys mukufeature neni waiziya ingo skill yekupusha mangoma because mangoma anofana ngobuda nepakasiyana waiziya anoitwa art yakasiyana mangoma kuti arire waiziya inini ndakatombobudisa song yanisha unatorira maybe kutopfura maybe dayabudiswa kana nemumwe munhu waiziya saka ingori art inenge chingoitwa takazana neart waiziya saka nomwe uchitoona kuti kustates kuri kuitwa art yakaipa waiziya ko art takamboriitawo iri mangoma edu harirere takamboriitawo skill yaiwinere waiziya kuno kamboitoitraya but wakafeila why because hawangu asina mahits waiziya isusu pataita mahits mabudirira kana pana nenharo nganozwe musazonzurewoga pano zvinoda kuhadhira taingodzikiziro mangoma ese yamaZimbabweans ari kumanzwa ana pop 10 tam mangoma ese yamaZimbabweans ari kumaziya Gunnie ndakaisa mufana munyowani vanhu ari kumuziya Gunnie ari wapita collab na Tigons then tina Jachauda akarongoma rakaipa musemande nhasi tubudisa nhasi tubudisa chi song nyowani ulingende featuring Terra Africa na Shinzo Man na DJ Sparks papo na Zim Khalid Zim Khalid sati toto confidence nezita rangu ndosoka achiona
kuresponda kwaari back ndine confidence nezita rangu ndosachona maaccounts angu yese akanzi DJ Sparks ndosacha kuti yo wagwan my name is DJ Sparks one sim quality waiza message kutoziva kuti Sparks ka ndosini racho ende munhu wese anongoza kuti Sparks hapana waiziya isira takatoshandira isira takanyora pese pese wakati sapana apa ringori everywhere sapa pacho kuramba tingoti Sparks ndio ringoonekwa pese kuma vibes and bars DJ Sparks ndosini racho chairo we have confidence mustari area takatipusha for a long time saka tine confidence naro ende easy tatobudisa futi results Mwari achitikomborera Mwari achitikomborera zvina Jesu amana Jesu amoramba ndiye akaita zvinhu maiziya saka inini handitadze kuita confidence zvazo zvacho zvinhu zvina Jesu ndichibelieve kuti Jesu anoita zvinhu saka ndinofanira kuva neconfidence mageta use believe izvo munobelieve but ziva kuti zvinobelieve nasimkalidi Jesus Christ is in it. And then you tackled nyaya yekanzuru magauya mukati kanzuru yemuharare chii chinokosha kudarika utano neupenyu hwemunhu so as much as pakuya negative comments inini nhasi ndoda address this one yemunhu who was in the same situation he was feeling zvamaifila because kuno akatouya akati havangori selfish sewe handizivi kuti you're selfish how but then gozoita uya akati vane utsinye kuroya masikati machena hana moyo so this means this person ari kuaffectiwa nezvinhu zviri kuitika you know what shandi sotopedza kuti dakuudza hatifaniri kutange tiri kurekrutawa nawo from kugehena ngatiri kuti vashandi from mheno kembi yasatani kwatavatora waiziya hatifaniri kutange tikutora vanhu ava mheno kwatiri kuvarecruta waiziya munhu unofanira kuva nepfungwa neconscience yekuziva kuti ano panguva yatiri ino yandika hongu akatsika line handika but uri kunzwa here zvari kutaura hunhu watakangodzidziswa wati mamwe maproblem atosangana nawo handika I think ndiye kuti vanofanira kudzidzisana kudzimba dzavo kani ukunzwa waiziya munhu akukuudza kuti ona shaa mwana wangu ari apa uyu handika mwana wangu ari padrip haasi kufila ball chingonipo 2 minutes drip ringodaiwo waiziya takawanda shaa nyange zvakanzi maiklemba mota oright handiti dzakawanda mota dzotoklemba ukatona zezeto zvichitobhadhara no ndotaya kuti zvimwe zvinhu hazvitombodi kubosi kuti wakonfirme ukunzwa zvinongodawo kuti ungoziva kungobva kwabva kumba kune vanhu zvafana panodonha munhu apa iziya ndine mota apa iziya handifaniri kumirira inini kunzwa kuti baba wacho ndiani vazoita sesei baba wacho zvonzo munhu adonha apa ndika tamutora tamirisa kuhospital pakuti toseva life waiziya nyangwe paine zvimwe zvinhu waiziya kungoziva wega kuti ano but pasvika nyaya apa chichanyokosha nawo ndeichi kudarika laini rakatsikwa waiziya chichanyokosha nawo izvezvi zvichii waiziya mese yacho bcause pane pamwe panonyatsoona kuti but tatakaronga plan yakadaiwo handiti but njakakosha izvezvi zvichii tokona tatakaronga isi kubudisa song yake ikuna 10 pobvumeta nyaya inoputika tubva toita chipodcast nemunhu iyeye takutoti ashasonga yakuti akumbeisa pasaidi atakuta sei because why munekanga sevanhu unofanira kuzoshandiswa common sense kungoandastanda kuti hapa ndimoza kuti mwana wari kurwara chichakakosha chilaini chakatsikwa ichi handika chichakakosha space iyoyi handika pana kuti zvezvino mother wangu endewo right ndongobuda nawo nazvo mwana usevheka inongobuda nawo nazvo hazvikutadzi hazvina zvinombokuafekta wameya jako mafana anotadza tozviziva hapana anombozviziva padhiri rako rawaita wari kutoba vanhu ava mabhosi avo asingazvizive waiziya chichazokosha pakuti yotadza kungoita kuti mwana uyo angobude angoite zvavari kuita mai avo wangoite zvavari kuita iwewe ndiwo unoziva stereke basa rako iwewe hapana kusingakompromise nyange kuchipatara nyange kupi nyange kumapodcast wedu pana mamwe pandonoti apa ndimufana uyo ana mari kati mufana uyo pakaipa but tofana kudaiwo waiziya kati mufana uyo apa kuda kuti tingomusundudziri waende tongomudaiwo waende waiziya zvazvo kungoshandiswa common sense nongozunzwa mwoyo wokunzwira nawo waiziya ndopapa patoti iwona Jesu pamwe pacho waiziya ukaona Jesu andika zvimwe zvinhu unodzoreka mwoyo mako unonzwa kuti ngendingodaiwo waiziya manje vanhu vacho vatamwari kuruguruzwa kugena hanzi vaine tsitsi kanzuru musatidaro. And then tichiri patrending stories ipapo you tackled nyaya yemabrongo naMeek muchitaura kuti ari kupinzwa ari kuitwa sei so kune vakauya vakati dai ndine mari ndakupa wasiya mapodcast unobohwa maloti yako pese paunobatidzira zvimaiki zvako angazori kufara kuita umwe akati tuka ako spraga nana uriano but dai masiyana nenyaya dzamoda kutanga idzi ana Sparks maita vatete chete kungoti munhu wacho wauri kutaura naye nyaya idzodzo nehairstyle yake zvoutaridza kuti hauna kunyatso
kuita mushe hako. So this is after matara zvemabroko. Vanhu vakadai tinounderstanda mwangu. Ndani kuti sister akurira ghetto kwatisangana nakawanda nemacharacters akasiyana-siyana. Saka social media yakazouya ndika yakungoita kuti macharacter taimboona kughetto yatichite tichimawerenga. Makuto. Uno kunzi character iko. Saka totomaziya macharacter takura tinawo. Vanodaro wenda vanoziya stereki wenda vakangwara stereki. Yeziya tinowaziya. Ndinowanzwisisa. Ndinowanzwisisa. Zviriko yeziya. Anyways, aiwa nasi mataura nezvuka stereki. Saka izvezvi I just have one big paragraph yemunhu who was giving advice. Inini nangu pa comment section ndotora zvese zvituko nezvakanaka neadvice. Saka uyu arikuti Mkoma Sparks, I need to address how you've been handling the podcast issues. You've been in the music industry for a long time, so I expect a higher level of maturity and professionalism from you, especially with the Jema podcast issue. This is not the standard I expect from you. Sort this out and make sure the podcast reflects the experience and growth you have, Mkoma. So aijanya paragraph yakanaka. Machinotika nje kuti isusu atite saiwo. Isusu tunoita sesu. Same. Waiziya. Pastaira yani yedu isusu. Waiziya. Saka pana zvimwe zvinhu zvekuti inini handingazogone zvese. Waiziya. Ndine zvimwewo zvandinogona. Zvekuti ndotoona vamwe vachiti Sparks apa wagona. Ndine mamwe maitiro andoitawo ekuti vamwe vanoti apa wagona apa watadza. Waiziya. But ndine vamwe vandotoonawo futi vachita maitiro awo. Waiziya. Ndotopinda wadai. Hapana chakashata kupana nama-advice nekuonesana nekubatsirana zvakakosha izvo zvinawo mabrothers akadaro. Yatetinawo totomada mabrothers akadaro. But chinoitika nchekuti inini nenyaya yekuti tinoita maitiro edu. Pamwe pacho kusatoita zvaari kutofunga izvozvo. Pamwe handizvigoni. Okay. You understand? So pane pakuda kuti iye manje tika anogona kuuya tombotisa zvaakuda kutiite zvaakuta iye andika toita izvozvo. Kana kuti iye andovhura podcast yoitwa zvaari kuita sei zvaari kutaura iye kuti zvinoda kuitwa izvo zvese zvakangonaka. Waiziya. I think mindiro nyoenda mpaka kana anga akatsamwa inodzora kutsamwa kwake. Angasinotsambwa ake. Kana anga akaita sei I think akufeelable. Kana wakuna mwana unofeelawo futi same iyoyo. Waiziya. Zvinoitika afana pana vambota kuti Sparks unofana kuita saola. Ina ndifenda kuita saola. Was ola kuita saola. Ola atori ku already. Ndopano rasika vanhu. Waiziya. Ndonyenda tara ku radio kuma DJs. Kuti ma DJs anda problem yekuda kuita semunge DJ. Kuti ndinotoona kuti makadi muri yeZimbabwe. Zita rangu ndini ndazoita sei. Waiziya vachitanga zvakafanana like so. It's because vese vanda kuita saningi. Waiziya. So vanofana kubatisisa ipapo kuti inini ndakatoona kuti Ola atori mu industry and he's doing good because my brother Ola is doing good. I enjoy my podcast ake zvotodaro. Waiziya. Notoona kuti chibaba ndo baita chinoita ichi. Saka ina handisitofana kutoita semaita ndachibaba ichi. You're doing something different. Nditoona vasina ndiwana Ola ndototi handisi kuzoita saOla. Okay. Waiziya. Ndopandadza kuona kuti satecheza titone pfungwa dzakatosiyana. You understand? Kundotoona zvikuitwa naMukoma Danny J. Indakandonga inspiration from Danny J. Waiziya. Ndimi anofara Danny J zvekutodaro. Waiziya. Like skill yake andita salad chaka ita sei icho ndotanga toona ndakatanga kutoona kuti waiziya. Ndati skill yakapenga. I think one ndofana kuzoita pandoita nema artist. Ndichiitewo zvangu ine handisi kuzoita saMukoma Danny. Amengona kubata point yangu. Kundichoona Mukoma Danny oita ndimi ndakaitwa inspire ndona skill yakapenga. Waiziya. Pandoya kuti ndakatoiona ndakati inini ka skill ikaida kutozoita newapfana wangu yesimdanzo. Ndatozoita newapfana wangu neskill yangu nemapasta nechi andika ndichitoitawo skill yangu inini. Waiziya. Saka ipapo vanofana kubatsirika. Handifenda kaita semumwe munhu. Afana Zigo mufesi wangu ndogara ndinaye ndizvinhu zvakawanda zvandino apply pamaworks angu zvaakandidzidzisa. Waiziya. Zvakatondiona kuti Sparks zvinoitwa so totadai chibaba. But still ndikutadza kuita saZigo. Zigo andoita saZigo. Sparks achiita saSparks. Waiziya. Because takasangana nezvinhu zvakasiyana tichikura. Takakura kwakasiyana. Takaona zvakasiyana. Tinohendla zvinhu zvakasiyana. Waiziya. Saka mabvunziro futi akatosiyana. Uye zvinhu zvatoda kubvunza zvakatosiyana. Zvinhu zvacho ndozviziya ndakazviona ndakakurira kughetto kaini. Saka ndikubvunze izvozvo kana mabvunzire wayo. Because ndozviziya
kunto zvamaita waiziya paunda izviona saka hanizokwanisa kubvunza mabvunziro anoita mumwe munhu waiziya mumwe munhu pamwe anenge asina information iyoyo saka anonyazoda kubvunza kuti anzwisise izvozvo. I think pane nyaya yaku ndeyekuti how you're handling this whole situation nekuti vanhu they are coming to attack your podcast and I don't know to Mimi, I think kwaari you're reacting in a negative way yekuti kwaari it feels like zvogona kukukanganisira ibasa. Okay, zvinoitika ndezvekudai ona zvinoitika ari right kana anga achitaura kusaidi ikoko I think anogona anga ari right opa side rake kuti maybe the way atinohandla naye zvinhu but ona isusuka tandiri pazero pasina kuti ziya hazvisi kuoneka kuti ndikugrowa. Yeah, I think zvikuoneka. Hazvisi kuoneka alright maybe nemaziso ake ngangoverenge manumbers. Yeah, the numbers. Kuti last year ndine followers mangani, this year ndine followers mangani, last year ndine subscribers mangani. Kwandiri inetse win ndikuona nge ndikugrow, waiziya. So pa handle ndikutoita zvinhu nini ndikutoona kuti ndo mahandle akanaka. Okay. Nekunzwisisa basa langu. So for you zviri kukushandirai. Nekunzwisisa basa langu number 1, nekunzwisisa background yangu, nekunzwisisa vanhu ndikudila nawo mageto use type content ndikucreate nawo, nekunzwisisa maitiro atiri kuita, nekunzwisisa type yemari yandowana pazviri. Okay. Waiziya. Nekunzwisisa kuti boss inini vanhu ngavasa pa confuse ipapo. Ukunzwa andikwanisi kuita semumwe munhu. Mumwe munhu yega akuita skill yake. Yaari kugona yekuti munhu sakaiona anototi this is Ola, this is Danny J, this is Igo, this is Manas Chibanda, this is Ango Saint, this is and then mfesu shaonde wangu shamwa anjata mtauri yo sinokutaurwa iwewe wakuzviziva. Yeah, njamtauri but wana wakawanda ndoita skill yawo yakatosiyana siyana T1 waiziya wakawandisa wana ndama style pattern awo saka vanhu ngavasade kuti compare ndisingaita nomdrop still especially sana Ola nasi ndataura but he's my brother and anoziva kuti under problem naye iye personally anoziva kuti we are okay, we are cool, waiziya ndoto appreciate maworks ake waiziya but handikwanisi kuzoita saiye oera kwamadondo eamashawa handizvigone waiziya handizvigone zvoti kana Ola zvokuti in 1993 makazozvarwa makazozvamenzazvo anenge anorisecha zvekusvika level kusvika kuzasi koko waiziya wakabona ndambokudza imwe example ndakaita Cynthia interview ichibva kuputika Ola vaita Cynthia interview vaputika futi do you know kuti ndakatonoti ndimbonoone episode iyoyo ndimbonatsonoti nezvipi zvandingangoenda sirira zvabatwa naOla ndakaona zvinhu zvakawanda zvanga ndasiya waiziya which means mafungiro ake nemaonero ake enyaya nechindu yaita tabvunza maquestions iwayo ini ndizvo zvimwe zvandakasiyirira but ndatoona zvinenge zvisina basa but ndakazozvona atozvibvunza kuti this is good waiziya pozoti zvimwe zvandoti Ola akakubvunza izvi waiziya mwe nomwe anoshandirwa neyake. Thank you so much. So before we go, guys, I need you to listen to this song. It's about vibes and bars. Ndeya Keku inonzi personal. Inzwe. I love this song. I love this song. Listen to it. Extra bonus. On the beat, boy. This is for my ladies. DJ on the. Baby naka kudyirwa shoto, 'cause I'm crazy for you. Nonde it is a loco. 'Cause naka wina pauri, singing naka to win a lotto. Yeah, let's make some memories. Post a tito photo. Yeah, what I feel for you is real. You're that tito repesinari. Apa wakapata basa mwari. Girl, you mine. Munu wangu mumu fenze mwari. Chote sai odo seti na mi. I want makanaka mami. Girl, you mine. Dana kiro neka look from behind.
Shoulda cook with the best, now be mine. Don't look for me past, no rewind. Girl, you mine, girl, you mine. I'll stick by you like a tattoo. One colorway, please come through. Love like a simbange bamboo. Cause you're the only girl I love. What I feel for you is real. You're that tite shepe sinari. Kapa magabata basa mwari. Girl, you mine, girl, you mine. Munu wangu mumu fenze mwari. Chote sai ode setting on me. I want makanaka mami. Girl, you mine, girl, you mine. Baby naka kudira shoto. Cause I'm crazy for you. Nondi it is a loco. Cause naga win a pauri. Singing naga to win a lotto. Yeah, let's make some memories. Post a tito de photo. Yeah, what I feel for you is real. You're that tite je pesinari. Apa waka bata basa mwari. Girl you mine, girl you mine. Munu wangu mumu fenze mwari. Chote sai ode setting on me. I want makanaka mami. Girl you mine, girl you mine. What I feel for you is real. Do that tite je pesinari. Apa waka bata basa mwari. Girl you mine, girl you mine. Munu wangu mumu fenze mwari. Chote sai ode setting on me. I want makanaka mami. Girl you mine, girl you mine. And then, thank you so much for joining us today. Guys, don't stop. You need to know it and get up and have my comments saying I need you to keep commenting and saying more about what's happening and how you feel about this man's actions, because you have to hold him accountable. See you next week on another episode of Comment Section. Bye.